You are listening to Kofe FM. Mu zuva ranhasi ndichadzidzisa shoko raMwari nemusoro weshoko unoti taura upenyu kuvavengi vako. Shoko redu tichariverenga kubva mubhuku yaDhanieri chapter 6 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 23. Hallelujah. I'm Apostle Miracle Prince. The message of today brought to you by Kofi Ministries Daily Devotional Broadcast. Thank you once again for your time for listening to our daily devotional broadcast. Hallelujah. Nerimwe ramazuva mambo Nebukadnezari sezvinotaura shoko raMwari. Bhaibheri shoko raMwari rinoti mambo Nebukadnezari vakapa mutemo wokuti pakanga kusina munhu waitenderwa kuti anamate vamwe vamwari vasiri vamambo Nebukadnezari, nokuti vamwari vamambo Nebukadnezari ndivo vega vakanga vachifanirwa kunamatwa. Hallelujah. Say I love Jesus. Asi nerimwe ramazuva pakazowanikwa kuti Dhanieri ndiye akawanikwa achinamata kuna Ishe vari kumusoro kudenga. Izvo zvakanga zvisingatenderwi kuti kuwanikwe kuine munhu wainamata vamwe vamwari vasiri vamwari vamambo Nebukadnezari. Haleluya. Saka Dhanieri kune vakamuona achinamata uye achirumbidza mwari wake akapfugama. Haleluya. Makurukota amambo Nebukadnezari ndobva amhanya kundoripota nyaya iyi kuna mambo Nebukadnezari. Varume ava vakati vachisvika kuna mambo, vakati kuna mambo, ko mambo, hamuna kupa here mutemo wokuti hakufaniri kuti kuve nemumwe munhu anonamata vamwe vamwari vasiri vamwari venyu sezvamakataura imi mambo? Mambo Nebukadnezari vakati hongu, hakufaniri kuti kuwanikwe mumwe munhu unowanikwa achinamata vamwe vamwari vasiri vamwari vangu. Haleluya. Mashoko aya akati achipinda kuna mambo Nebukadnezari vakabva vagumbuka chaizvo nemashoko iwayo avakanga vagamuchira kubva kuvarume ava ekuti vawana Dhanieri achinamata kuna Ishe vari kumusoro kudenga. Haleluya. Saka mambo wakazoti nerimwe zuva ndobva atuma varume vaya kuti vandobata Dhanieri vagomukandira mugomba reshumba, nokuda pokuti iye wakanga aita zvinhu zvakanga zvisiri pamutemo wamambo Nebukadnezari. Kunonzi mambo wakatuma makurukota ake kana kuti machinda ake kundobata Dhanieri. Haleluya. Dhanieri wakati auyiwa naye mambo wakapa mutemo wokuti Dhanieri unofanira kuti adyiwe neshumba. Dhanieri unofanira kuti upenyu hwake hutsakatikire mugomba reshumba. Haleluya. Bhaibheri shoko raMwari rinoti Dhanieri wakatorwa namachinda akaendwa naye kugomba reshumba. Haleluya. Pakatorwa ibwe guruguru rikatsikirirwa pamukova wegomba reshumba kuti pasawanikwa kuti Dhanieri angazobuda mukati megomba iri, abve angofira imomo, abve angodyirwa imomo neshumba. Haleluya. Bhaibheri shoko raMwari rinoti mambo vakabva vaisa chidhindo chavo pabwe iroro kuti pawanikwe chingagona kuzochinja panyaya iyi yanga yataurwa yekuti Dhanieri unofanira kuti adyiwe neshumba. Haleluya. Mambo kunonzi vakaisa chidhindo chavo nechidhindo chemadzishe kuti pakone kuwanikwa angagona kuzochinja nyaya iyi kuti Dhanieri abudiswe mugomba reshumba. Haleluya. Saka kunonzi mambo namachinda vakadzokera kumba vakasiya Dhanieri ari mugomba reshumba.
Haleluya. Iwo zakufunga kwavo vakaziva kuti Danieli zvatamukhanda kudai achatombotori kana nguva asina kudyiwa neshumba idzi. Saka patinozoenda makuseni tava kundomutarira tichaonekwa kuti Danieli unenge atodyiwa neshumba. Asi kuti mambo vakazoti vachidzokera ava mangwana vachindocheka kuti vaone kuti zvakanga zvakamira sei, vanaonekwa kuti Danieli wakanga arimo. Haleluya. Say I love Jesus. Mambo vakakatyamara, mambo vakavhundutswa nezvo vakaona, nokuda pokuti vakaona Danieli ari mugomba reshumba, asi ivo vaifungidzira kuita sokuti uchadyiwa neshumba. Haleluya. Say I love Jesus. I love you my master. Danieli wakapinzwa mugomba reshumba, mambo vachitoti nhasi unodyiwa chete. Asi mambo vakati vachimuka mangwana acho wane Danieli urimo hana kudyiwa. Mambo vakavhundutswa vakati kuna Danieli, Mwari wako waunoshumira mukuru ndiye wakakurwira here pamuromo weshumba. Haleluya. Danieli akati kuna mambo, imi mambo raramai nokusingaperi. Ndo apo pandati taura upenyu kuvavengi vako, even vachikutsinyira, even vachikuitira mabasa mamwe asina kunaka mukati mupenyu wako. Taura upenyu kuvavengi vako sezvakaitwa na Danieli. Imagine Daniel akakhandirwa mugomba. Haleluya. Munhu wese akaona Danieli achikhandirwa mugomba wakatoti Danieli achabude, Daniel watodyiwa neshumba. Haleluya. Asi Daniel wakavimba na Mwari wake, nokuti waiziva kuti kuna Jehovha ndiko kwega kuna upenyu. Kuna Jehovha ndiko kwega kungaita kuti inini ndirarame kunyange muvengi wangu achida kuti ndife. Haleluya. Danieli akaona upenyu kuburikidza nokutenda kwake. Daniel akawa upenyu kuburikidza nekuvimba na Mwari wake. Haleluya. Iwewe hama mudikanwa, ungawa wakatadzirwa nemunhu upi na upi mukati mupenyu wako, asi usaura moyo, asi usamutuka uye usamushora, asi taura upenyu kuvavengi vako. Taura mashoko akanaka kuvavengi vako kuti Jehovha vagokuitira zvakanaka, nokuti ndonamata Mwari vanotichengeta. Haleluya. Mwari vedu vane hanya nesu, Jehovha vedu vanotida, Jehovha vedu vanoshuvira kuti tive na upenyu hwakanaka. Haleluya. Taura upenyu kuvavengi vako kuti Jehovha vagokuitira zvakanaka mukati mupenyu wako. Ama mudikanwa, hazvinei kuti ningi akakuitirei, hazvinei kuti ningi aimbokuitirei kumashure uko pa background yemumuri menyu. Jehovha ndiwo vega vanokupa upenyu, Jehovha ndiwo vega vanokuchengeta. Ama mudikanwa, usawara uye usavhundutswa. Ziva kuti kuna Jehovha ndiko kwega kune upenyu. Tarisa Danieli akakhandirwa mugomba. Haleluya. Vose vakamuona akhandirwa mugomba vakatoti Danieli achabude mugomba, Danieli watodyiwa neshumba. Asi Danieli nokuda pokutenda kwake akaziva kuti nokuda pa Jehovha mupenyu ndichava noupenyu zvakare, nokuda pa Jehovha mupenyu vacharamba vakandichengeta ndikava neupenyu zvakare mukati mupenyu wangu. Haleluya. Mwari wokudenga ngavakuropafadze uri kupi nekupi kwaungava uri muzuva ranhasi. Ziva kuti Jehovha ndivo vega vanopa upenyu. Tiri mumwedzi uno wa February, the month of receiving life from above. Taura upenyu kuvavengi vako, kunyange vakakuitira zvakaipa, taura upenyu pavari sezvakaitwa na Danieli. Danieli akati kuna mambo, mambo raramai nokusingaperi, nokuda pokuti Jehovha ndiye akatuma mutumwa kuzondirwira, nokuti Jehovha wakawanikwa kuti inini ndakanga ndisina mhosva, even inini mambo pamberi penyu ndakanga ndisina mhosva. That is why Mwari wangu akandirwira. Haleluya. Nyaya iripo hama mudikanwa, ibva mumabasa akaipa ugare wakanakira na Mwari, kuti apo paunokumbira nyasha kuna Mwari, nyasha dzibve dzadururwa mukati mupenyu wako kuburikidza nezvakanaka zvaunongochiitawo mukati mukurarama kwako. Hama mudikanwa, tina Jesu. Tarisa Danieli akakhandirwa mugomba reshumba, asi Danieli nokuda pokutenda kwake akabudiswa mugomba reshumba asina kana kurumwa neshumba. Funga
shumba idzi azizi shumba zokuti zakanga dziri diki kana kuti shumba dziya zokuti zikakhandirwa chino zikamboitora kana maminedzi zisina kudya. Zakanga dziri shumba zokuti zikangona chino chakhandirwa imomo zaida kuti zichibate dzibve dzadya ipapo. Asi pazikaona Danieli zakaona kubwinya kwa Mwari. Kunyange muvengi wako achikushuwira kuti iweyo ufe, asina kudapo kutendeka kwako uchagamuchira upenyu. Haleluya. Uchawana upenyu mukati mwa upenyu wako. Even uchirwara muziwara nasi uchifungizira kuita sokuti pamwe ndiomwe muno akakuroya mukati mwa upenyu wako. Taura upenyu kuva vengi wako. Jehova vachakupa upenyu. Haleluya. Ropafadzwa Nestor Jess. Amen. Ko-Fi FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +27619164897. Shalom. Let's touch lives together. To God be